Kana uri pana apa ini? Unonyatsoona kuti bosi pana pamba penyu pana. Atirege ndinoona sekuru wangu kwamba kuzvakaoma uko. Handiti? Nekusashanda ukaba ndindega. Anya zvakaoma sekuru. Aiwa. Mazuva business rakamira nenyaya yedu yecorona. Corona. Lockdown inotivhiringidzire zvinhu. Papo matauri. Lockdown inenge ichitovhiringidzira zvekutoti unofanyatsozvitoona kuti kana tiri tega zvinhu zvedu zvinenge zvinyatsofamba zvakanaka. Zvekutoti panopamba pako hapana na problem. Zvinogamuchirika. Saka pasi pamba sekuru. Pamba paraiti pamba paraiti. Pamba kana muchitoripo so hayi. Ini zvangu kuti kana pari pamba. Ndiri. Pamba pani pachori pamba. Pamba pani tapamba namaenzi. Andokona. Pamba pani tita kuti patonzi pamba. Kanoda saza sonoita kuti nditi rirani. Ngoirusa. Asi kwani kwenye kuraita handiti? Kuraita. Toti maoko. Ugeze maoko mzukuru unyatsoridya. Iwo zvinogeza nigezere ndakaita chirengenzira. Ugeza ukaita chirengenzira. Right. Bata baba. Tatirovesa mzukuru. Wazako? Ana muriyo ka? Chi? Sasa. Ana muriyo? Amba pangorera ongoera. Ongoya autorova. Saka chitongoperekedza muruka muruka wanga warova kaenda kakari kako. Saka utotedza pozi nindi iye awarova. Ndeyako. Sekuru. Upi? No. Nindi awarova eyo. Ndo yanga iri yako. Saka ungoto tashirengedzera. Sekuru. Uweza muriyo ka? Andi wakotorova ere. Watotungamidza muriwo ka. Chitongotedza sadza. Wautongote kana wenzara chaiyo. Wotongola sadza asi kana usina hako nzara. Hazvino ndorwa. Ukazinda tatobika tera manheru. Uchikwanisa kungola kana zvinhu zvawatungamidza muriwo. Ipiwa sauti sekuru ndisozati. Ipiwa sauti ndisozati. Sauti? Aiwa. Sauti ngewana pana. Hapana sauti pana. Sauti hapana. Ukanyonera. Andina kandawa kuchemera. Ngaziva mata. Sekuru muriyo. Muriwo? Ani muriwo wajairi. Chasara chongasara kudla sadza kako. Nyana touverenga pamuriwo. Sekuru ndatora muriwo nguvayi sekuru. Sekuru. Lopika na mari sekuru. Anambotora muriwo ni sekuru. Watora usingadi. Sekuru ndipewa muriwo sekuru. Watora usingadi.